Nhau inonzi kufa kupona. Ndinozviziva kuti rufu ruri kuuya. Ndine imwe nyaya ndogara kutaura kune vanhu kuti varume handitye chinonzi rufu. E, ndakaona nhamo yakawanda nanhasi ndine nhamo. Vamwe vanogara vachindiseka kuti ah, mdara mimi ndawa muchiita sokunge munongotambudzika tambudzika kudai. Handigoni varume kuti ndibhadharise e, izwi raMwari izvo rinoita vamwe varume ende handigoni futi kumira pamberi pavo ndichiti varume vari kukanganisa kana kuti vari kuita zvakaipa. Inini pachezvangu ndakazvimirira handigoni kubhadharisa. Handigoni kubhadharisa mweya waMwari zvachose. Ndinoona vachirwa neni zvakawanda vachibvunza zvakawanda wanda aa kwete. Ini handimbotaurawo futi nezvavo nechikonzero chekuti inini pamberi pangu handidi kuona munhu anondikanganisa eh, ukama hwangu naMwari, ukama hwangu nengirozi. Zve inini futi handidi kuva munhu anokanganisa ukama hwemunhu nengirozi naMwari wake. Saka ndozvandingori. Saka ndinongozvinamata ndichiita zvinoenderana neni inini nengirozi yangu. Sekuda kunoita ngirozi yangu kuti ndiite zvandinofanira kunge ndichiita nenguva yandinofanira kunge ndichiita. Saka kazhinji stereki handinyanyoteerera stereki zvinotaurwa nevanhu. Ndinoteerera zvinotaurwa nemweya mutsvene pandiri nezvandakarairidzwa matambiro emweya mutsvene kuti mweya mutsvene ndinofamba ndakadii, ndinofamba ndakadii, ndinofamba ndakadii. Handisi munhu anomanikidza vanhu chiporofiti, asi ndinoziva kuti vanhu vazhinji vakayambutswa nemweya mutsvene kubvira kare nekare kusvika pandiri nhasi uno. Ndinotaura ndichiti hakuna munhu wandakadyira kana sendi rake nechikonzero chemweya mutsvene kana kuti mweya waMwari wanditi ndipe chakati kuti ndikunamatire kana kuti ndoita masitayera ekuti ndoda kunorasa dambudziko rako kunyanza ndipe mari yetransport yekuti ndiende kunyanza ndonorasa dambudziko rako kunyanza. Handisati ndambodaro. Handisati ndane chinhu pasi panapa chandakatengesa ndichiti munhu tenga chinhu ichi unochishandisa semunamato. Handisati. Ndiri kuvimba kuti ndichasvika pakufa ndakadaro ndisina chinhu chandati ndatengesa chinobhenefita muviri wangu, nekuti handinamate zvine interest yemuviri wangu. Ndinonamata zvine interest yemweya wangu, nekuti mweya wangu ndiwo wakanzi unoenda kudenga unowana zororo. Muviri wangu une nhaka kare, uchapinda pasi, uchapinda muvhu, uchawana zororo, uchavigwa. Hakuna muviri usina stand. Ndozvogara zvitaurwa nevakomana vechidiki kuti muviri wese uyu une stand pasi panapa, asi mweya une stand here? Ndoyatinonamatira inini sababa Hemish. Saka ndiri kutaura muchidimbu zvangu ndichiti ndinotenda kuti ndise hangu kuti ndimbori munhu akaita sei, handibhadharise zvechokwadi. Ndakatanga kuprofita ndine 11 years. Ndakatabatwa nemweya wekutanga kuratidzwa kuona zvimisikidzo zvichizodudzirwa nevamwe vaprofiti ndine 9 years kusvikira nanhasi ndiri mumimba yaMwari. Zvakawanda zvatakaona zviprofiti zvakataurwa nemweya pandiri zvakauya zvikapfuura. Ezvese zvinoshamisa vanhu nekuti izvozvi tiri kupfeka mamaski tiri kudii muno muna 2020 zvekorona izvi zvakataurwa nemweya pandiri 2019 2019 ya kutanga kwa 2019 December 2018 chinopinda muna 2019 mweya pandiri wakazvitaura izvo. Kune chirwere chandaona chauya nemugungwa, asi chirwere chauya nemugungwa umu chichakonzera zvakati nezvakati nezvakati zvatiri kuona izvi. Kanzi inenge flu, rinenge dziwa, inenge fluenza, ndaona vashaya zita, hameno vachachipa zita chirwere ichi. Zvakataurwa izvozvo, vanhu vakanzi imwai mukaka, vanhu vakanzi namatai, tangirai zuva kubuda, munamate munamato zuva risati rabuda. Zvakawanda zvakataurwa. Nanhasi zvirwere zviri kuuya zvakawanda, zviprofiti zvakauya zvikapfuura, zvatakawanda zvatakaprofitiswa wo nemweya mutsvene. Saka muchidimbu zvangu handiwanzoda kuti nditaure uye handina kuti ndiparidza, handigoni kuparidza pano. Nhau dzedu dzekuparidza tinosangana kumasomo, ndokwatinonosangana ikoko. Hazvinei kuti muri kupi, sangano ripi, sangano ripi, vana baba, aiwa tinouya ikoko, imi munouyawo, tichitaura nhau dzaMwari. Patasanganawo totaura nhau dzaMwari, tovaka nhau dzaMwari. Indidzorei kana ndorasika, imimi tenderaiwo, ndipewo nzeve kana ndine mazwi ekukupayo. Dambudziko rako mazuva ano nderi kusekana chete, nderi kusekana, tosekana toita sokunge pana akagraduata nyaya iyi kana kuti anoziva nyaya iyi. Aiwa, handizvo. Mazwi angu mamwe andambotaura ndeyekuti inini madzibaba ndinokudza madzimai kunyanya vanana baba, ehe ndizvozvo, asi ndinokudza ana amai. Senji ndinokudza ana amai, ndiri mwana akanyanyorerwa naamai, saka ndakaona nhamo yavakaona kusvika pakutirera kusvika vatisiya zvekare. Ndinokudza vanana amai zvizhinji. Saka mazwi amambotaura ayaya makambondibvunza neambobvunzwa kuti nhai baba munoti kudii nenyaya yekuti vana amai vanonzi ingozi, takagara nengozi. Mafundiro andakaita ipapo ichokwadi. Ana amai iropa, ingozi. Munhu anodeuka ropa achindibereka inini. Saka ana amai havadi kutadzirwa, ingozi. Asi hazviri kuti vana amai havamwewo tsvina. Tikadaro tatuka vana amai. Ipapo pakutuka ana amai uri fungudza kuti uri kutuka vakadzi, asi uri mwana akaberekwa nemukadzi. Saka uri kutuka naamai vako. Iro izwi raMwari rakabva rati futi anotuka amai vakatuka baba naamai ngavauye vaereswe. Vakanzi anotuka baba naamai haaendi kudenga. Kukudza baba naamai zvakanzi chikomborero. Mazuva ako anoringana, mazuva ako anowedzerwa, mazuva ako anonaka panyika yekurarama. Saka handigoni kutuka ana amai, ndinovaremekedza kwazvo ana amai. E, tinovatadzira zvakawanda ana amai, asi chengeta mhuri, inochengeta mhuri minamato yako baba. Saka ndinoona sekuti zvedu varume vazhinji vanorasika, asi haa vana baba ngatizive Mwari, tinamate Mwari. Ndo mazwi angu. Mazwi angu ekupedzesera anoti vakatadza nevanotadzirana ngatiregereranei panyika. Nyika inoyi ngatisiye tsika yekusekana e, nekuda kwezvishandwa izvo kuti ane mota yakadii, ane zvakadii, ane zvakadii, ane zvakadii. Inini pandiri panapa, pandiri panapa handina kana chandinacho, handina chandinacho chinobatika. Ndina pfuma zhinji kubhengi kwangu, handina chandinacho chinobatika. Nditori munhu anomukira achienda kunosenza, senzera mhuri, mabasa emaoko ndinawo, chibatsirana naadzimai vangu, asi nditori munhu anomukira zuva nezuva achivaedza kuvaka kuti mhuri yake idye. Nokuti kana uri baba, usatarisire kuti mukadzi wako atengerwe zvipfeko nomumwe murume. Wakagarira kuti ndonogara kumasowe ndichiswera ndichishandira vanhu kumasowe vachindipa pfuma yekutengera mukadzi wangu zvipfeko, kuendesa vana kuchikoro nemari yevamwe vanhu, yevamwe varume.